dzadi chere mabuja kumatiwi mana tauya nhau dzanyasi dzozuva rogumi norubodzi mwedzi uno wa Kukadzi. Tiri kutanda tiri mukatombo kanyaya ikaitiwa nevakuru vehurumende pabodzi nevakuru vemasangano anomirira mabasa ehurumende, apo vanga vari kureketa kuti ivo vanga vari kureketa nakubvumirana kuti mari iyo zana romari yokuAmerica yakapuwa basa hurumende kwaiingidziyo pamusoro pomari $20 kubva muzana yomari yonyika yawakanzi wachaingidziwa pamari yawo. Kwai mari ipo kare ichareka kugobisiwa kubva pamari dzomari yomunyika yawanotambira, heno kuti zvichabvumiwa chere nevakuru vehurumende. Wabasa yawo hurumende kwaiva kuti iwo wari kudapo kare kuti munhu wese anosenzera hurumende anowapwere wari kuzvikoro wabhadhariwe mari nohurumende. Zvakareketiwa kuti zvichaitiwa kuwana warairidzi, heno kuti zvichabvumiwa chere, asi kwaichazoita kuti zvireke kugobudirira zvokuti zvisainiwe izvozvi kuti hurumende iri kuti ida kudzinga wabasa wese wari kuita zvokuratidzira kureketa kuno. Aidi, zviri kutorwadza. Chanyanya kutirwadza kuti wapwere wedu waribe kuenda kuzvikoro kureketa kuno uye wari kutotaikiwa nenguva yokufunda. Sangano roZimbabwe Nurses Association ragoti iro riri kumira newarairidzi wari kuda kuingidziwa mari. Ipapa paribe agoziva kuti zvichagodini, nokuti wagoreketa iwo kuti kana zvikaramba zvakadandi warairidzi wakandonzi wadzingiwa basa naiwo wachakona ba kuti waendewo kubasa. Aidi, pakaita kunyangariwa chaiko. Toramba tichindoimba kuti vakuru vehurumende wanofunga zvinoita kuti zvinhu zvitekaire, uye kuiramba wachida kuita hopfini hwakadandi. Wanhu munyika waramba wachindobvunzana kuti kohokonai mapurisa achiita kunga ribe simba kana pari panyaya yaAnamachaya. Ipapa kwaburisika kuti mapurisa akatadza kuenda kofukunura nokuti wakarambidziwa nowamapostoriwa. Idi zvakatoita kuoma. Unosaya kuti mutemo uyu unomboita sei unombopa masimba kumapurisa kana wari kundoita basi zvokukubana nevanhu vanenge vachiratidzira munyika, asi kana paino nyaya inorwadza vanhu vese yakaita seiyoyi paribe chinoburika. Hino mapurisawo kuti vachagopindura chere. Mapatano ari kupinda musarudzo dzomwedzi uri kuuyayu atanda kuita zvokutsvaka rutsigiro kuvanhu. Aidi, iri batai murefu batai mupfupi chaiyo, wari kuita kwese kwese zvese wachitoita kuti zviite zviri nani. Toramba tichimira kuona kuti wachasvika papi. Ipapa takandomirira kuti tione kuti paribe chere zvizhinji zvinoreketiwa zvomhirizhonga inenge ichiitika idi kunyira nako kusvinu munguva dzosarudzo dzakadandi. Bato rawaChamisa CCC ragoti iro rakatotsvaka vanhu vanoruzivo zvemakombiyuta kuti waninginidze nokufefeta nokunyatsoringa kuti gwaro nevanhu vese vari kuzovhota rakambomira sei. Ipapa wagoti iwo zvinhu zviri kuitirwa noZeki kana iri kuita mutsepwede haidi zvichahwisiwa zvigokundiwa. Ticharamba takaringa kuti vanenge vachiita sei, asi tatofara kuti wanhu vari kuita zvokuringa gwarori zvakanaka. Kuno dutu mupengo iRouislands rinogona kundosvika muZimbabwe pokare mumazuva ari kuteera aya. Aidi, pakaita kunyangariwa hwendo huno madutu mupengo ya abva aita kuramba akatoita kuvhiringana nesu kuita kuti gara matunduru chaiko. Tiri kuimba kuti tichareka kugosunza hwendo huno nomvura inenge yawanditsa iyi. Bepanhau roZim Independent ragoreketa nenyasi kuti kwaiva chiwenga wakakanzura basa ranga rapuwa kambani yokuSouth Africa inonzi Cattle Holdings romabhiriyoni okuAmerica mairi kuti wanhadzirise nokuaka mugwagwa unobva Beitbridge uchienda kuVictoria Falls. Aidi, heno zvichaitika ipapa nokuti kwai zvakaitiwa waMnangagwa waenda pazororo paya. Ipapa zviribe kuzikana kuti zvicharamba zvakadandi chere kana kuti zvichachinjawo. Kwai wakomana webhora wahwadza kuti
wadonha kugwisiwa chaiko nonyaya yekujiwa iko wagoita kuAFCON. Ipapa kwai hanzi wapa nhamba yochizana ne20 pasi rese nhamba yochi32 muAfrica. Zvinotorwadza. Wanotenga goridhe munyika woFidelity wagoreketawo kuti mwedzi watabva wandira kwai wagoboya goridhe rinoita makirogiramu 2,960. Aiwa, tinoramba tichitenda. Kwai wanhu wanounga goridhe wasiri makambani makurukuru ndo wakaunza goridhe rakawandisa rozviuru 2,50 omakirogiramu. Aiwa, tinowatenda. So zvatiri kuita mazuva ese nyasi tiri kukambuzuma uko kuna Fungai Chiposi OMDC Alliance naOscar Nyamunokora oZANU-PF pabodzipo naWilliams Madzimure woCCC. Aiwa, zivai wanhu vari kupinda musarudzo mabi angu. Tiringe dziri kuitika pasi rese. muSouth Africa kwaiwa kutinhadzirira manje kuti mwedzi uri kuuyayo paunenge wapakati wagobise zvese zviga zvodziwa mupengo zvawakaisa makore mairi apfuura. Toramba tichizvitenda tichinoimbawo kuti wekwedu wari kunhadzirirawo zvibodzi zvowo. Tiri muSouth Africa pokare mutungamiri weUnited Nations World Health Organization Gabriesus agoreketa kuti ari kufadziwa nozviri kuitiwa zvokunhadzira nokurongedza mishonga yodziwa mupengo muno muSouth Africa. Aiwa, zvinokudziwa dai zvaramba zvaenderera mberi. KuNigeria kwai kwagonziko wanhu wanoita mafirimu wareka kugoburitsa wanhu wachipondiwa zvomushonga nokutoti zviri kuvhiringa wanhu pasi rese. Aidi zvakatoita kuoma. Apa zviri kunzi izvo zvichagohwadza wazhinji nokutoti wazhinji wacho wanga wari kupona nokuita mafirimu anoita zvinoburitsa zvakadandi. Kwai kuMadagascar wanhu wagopfa nonyaya yodziwa mupengo nonyaya yodutu mupengo ana kwai wapfuura 100 chairo. Toramba tichiti wazorore murugare, asi zviri kuhwadza kuti kwai kuramba kuchindoya mamwe madutu mupengo akasiyana siyana. Kwai hwendo huno kunogona kutouya mamwe anosvika kana matanhatu chaiwo. Aidi paribe chisvinu. Toramba tichiimba kuti yawe anoramba achichengeta wazhinji. Tiri ipapo zvedu kwanyasi tagumira pano mabuja. Ndini wenyu MHANDUWE WeNhau.